Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugari wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Yes, murandakadzi vadzokera zvakare Mumatare Edzimhosva. Ndonyaya ndiri kufamba nayo zvamanje maititi vadzokera zvakare Mumatare Edzimhosva. But tisati tapinda munyaya iyi, ndiri kutaura izvo kuti munhu ngaarongeke, usachengete mari mumba, mari ngaigare mubengi, wogara nebank card. So bata Mike, Michael anokuvhurira FNB account kunyange uri kunyika ipi, as long une a valid passport. Ndiye munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje handitika. Saka ukangomubata woti hanzi naDJ Holly, iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita sei, ari kuita zvinhu ayo anokusota okuitira nice, wovhurwa bank account handitika. And then tichiri panyaya iyoyo, tiri kuti kana une business raunoda kuti ndikushambadzire, raunoda kushambadzirwa, aiwa ndibateka, namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Toita sei, tofambira nyaya dzacho, zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoendeka handitika. Idzo namba dzangu rega ndidzise pascreen mudzione. Ndo namba dzangu idzodzidzi, madhiri ese, mainterviews, zvese zvaungangofungire ndibate panamba idzodzo. Toita sei, tofambira nyaya dzacho handitika. Right, nyaya ndinayo yandakapakata zvamanje maititi vari kutoda, maititi vaendesa mukomana uyu, mukomana handizoziva ndogadzira maskiti kwacho here kuti upfeke hembe dzechikadzi kana kuti ndo comedian wacho here, handizozivo zvangu ipapo, handisi kushora, handisi kuita sei. But yes, uyu mukomana anonzi Swaga from Swaga Nation. Mawan ndiye atakurwa akaendeswa kukoti nemurandakadzi maititi, zvikanzi uyu ari kundibhula, ari kundituka, ari kundinyomba, akanditi fraudster. Handizoziva hangu kuti maititi fraudster here kana kuti havasi, and ameno kuti zviri kufamba sei. But nyaya hombe yandinayo haisi noti nyaya yamaititi kana kuti nyaya yaSwaga, toda kuti titaure nyaya yecyberbullying. Ndinoona vazhinji venyu munotuka vanhu kuti ningi chakati, padiki munofanira kugara muchiziva kuti imhosva yamunenge muchitopara iyoyo, imhosva yamunenge tasei muchitopara. Nyaya yekutukana, unogona kutuka munhu kuti chakati, unogona kutuka munhu kuti chakati, ndo inonzi cyberbullying. Saka hunhu hwatinoita online ngaungove hunhu hwatinoita futi offline. And comment yauri kuisa iyoyo, chimbofunga uchiitaura comment iyoyo pamberi pababa wako namai vako. Handipo panapa kudzidzisa vanhu hunhu, but ndingotaura hangu kuti kune chinonzi cyberbullying. Ukatuka munhu pamasaisai, anogona kukusungisa zvakaitwani Swaga namaititi handitika. Saka rega tijambire munyaya yacho, tiverenge tione kuti zvakambonyatsofamba sei, uyezve zviri kufamba sei, tonyatsoita sei, tonyatsonzwisisa. Maona nekuti vamwe venyu vanenge vachifunga kuti Holly anenge achitaura nyaya dzemusoro wake, anenge achitaura zvinhu zvaari kungofunga. Aiwa, nyaya inenge itoripo zvemashuwa handitika. Saka rega ndidaiso tipinde munyaya, muzvionere, muzvinzwire kuti how far. Right, another Facebook user accused of cyberbullying maititi. Ndo nyaya yacho yoyi iri muH-Metro ranezuro, ndo pariri kutaura iro kuti aiwaka pane comedian ari kunzani, ari kunzi Freddy uyu, kwete Freddy Prophet Freddy uyu anonzi Swaga, ndiyo wandaita sei, wandakuratidzai handitika. Zvikanzi another Facebook influencer has been dragged to court accused of cyberbullying comedian maititi. Freddy Mutandwa, who is known as Swaga,
FZ Nation handizvo zvoti zvinomirirei zvazvo izvozvozvo, but vanomutera vanozviziva. Appeared before Magistrate Dennis Mangosi, who released him on $100 bail US. Saka akapinda pakoti mukomana akanzi bhadhara bail $100. Tikutonge nyaya yako tasei uchibva kumba, ndo nyaya iyo irapo iyo yandiri kutaura. So cyberbullying chinhu chitori serious, ende nemaomero akaita zvinhu kuti uzotanga kubhadharana nema$100 nechi ma1. The best way kana uchida kubhula vanhu ka, just be like Tatelicious uri kunze kwenyika woita yaunoita uri ikoko. Handifunga kuti vangamubata ari ikoko. He was ordered not to interfere with witnesses until the matter is resolved as part of his bail conditions. Saka hanzi zvokuti adzoka online achiita sei achitaura kana kubatana nemawitness aiwa azvirambidzwa izvozvo, hanzi ngaambomira. Handitika chinzwai manje pane nyaya yacho apapo ndo pataakusvika apa. Handiti the court heard that on Friday Mutandwa unlawfully and intentionally by means of or information system made available, broadcast and distributed data on Facebook accusing Maititi of being a fraudster. But it is not Maititi, she is a fraudster. Vanhu vakawanda vakavarwa mari, vanhu vakawanda vanobuda vachichema kuti ndakavharwa ndazodaiso. It's not a secret iyi, haisi secret kana pachena kana kuita sei. Munhu wese anoiziva zviri pachena kuti musikana chivharo ende anovhara, haisombori secret iyoyo. Handitika but nyaya hombe ndeyekuti mazvoona kuti cyberbullying nyange ukati mbavha paFacebook inogona kutokusungisa for cyberbullying. Handitika so siyanai nekushungurudza vanhu, siyanai nekutaura zvinhu zvisina maturo, nekutuka vanhu pamasaisai apa, nekuti unogona kuzopedzisira wapa ma1 acho asingatese ausingazokwanise kuita sei kubuda. Handitika saka ndo nyaya yanga ndakubatira zvamanje yanga ndati ndikuratidzei kuti aiwa murandakadzi adzoka mumatare edzimhosva zvakare nenyaya yecyberbullying, ende haasiri yemunhu wekutanga swaga kuendeswa mumatare edzimhosva nemurandakadzi. Handitika tinoziva evidence chihera akamboendeswa futi kumatare edzimhosva. Musuno uyu Patrick Jeke akaendeswa futi for cyberbullying ende nekulika manudes emwana wamaititi. Handizoziva kuti chokwadi kana kuti kunyeba, but ndo nyaya yacho. Ende zvacho the fun part zvinongoita center around maititi, zvinenge zvichivatera hazvinovatsoma, zvine simba. Handitika saka ndo nyaya yakatanga kubatira zvamanje ndo nyaya yanga ndichifamba nayo as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes.